Perekai Takawira kana kuti Mai Takawira. Ndinogara muNorton kuMaridale kuma 5 rooms. Ndiri mudzimai ane vana vatatu akashayikirwa nemurume. Murume wangu akashayika 2009. Yangu inonzi Mighty Hand orange drink ekudilute. Andinotengesa munharaunda. Aya maraspberry amuri kuona aya andinotengesa. Then ndine ma ready to drink andinogadzira. Ndine mauyu juice yandinogadzira. Ndinogadzirawo orange juice. Vamwe vanogona kunge ifananidzo kuti icascade, yakafanana necascade, same taste. Ndinogadzira iri ready to drink. Vana vanouya vachitenga, vane vana vechikoro vanoenda kuzvikoro, vanoisawo mubhegi revana vechikoro vanoendawo. Vamwe vana vechikoro vanouyawo vachitenga vachitakura vachiona zvekutakura kuchikoro. Zvinondiyamura mukurarama kwandinoita kwekuti handizowanikwa ndiri kushayawo chekubata zuva nezuva. Ndiri kuriritira mhuri yangu nekuvabhadharira school fees. Ndabva kumadrinks ikoko ndinogadzira zvakare yamuri kuona iyi shampoo yandinosupply mumasaloons. Vanoita zvesalon vanouya vachihodha kwandiri mashampoo ekugezesa vanhu musoro. Ndinogadzirawo zvakare glass cleaner yekugezesa maglasses yamuri kuona ishi. Iproduct yangu yandinogadzira yakanzi glass cleaner yekuti vanhu vanokwanisa kugeza mawindow avo nekugeza matables avo emaglass, macoffee table. Ndinogadzirawo multi-purpose cleaner. Haisati zvaiya nelabel but mai manje ndiri kuisa label. Ndinogadzira multi-purpose cleaner yekusukisa matoilets yakada kufanana nedomestos, asi yangu iyi multi-purpose cleaner yandinoshandisa kuklinisa imba yese, matoilets, papi pese, masinks, everything. Ndinogadzira zvakare dishwasher yamuri kuona iyi yekusukisa maplates yandinogadzira ndichitengesa. Ndinogadzira zvakare mafuta ekuzora, petroleum jelly. Ndinogadzira vanhu vanouya vachitenga kwandiri, vanoda kuhodha ndichihodhesawo matakishop nezvimwe zvakadaro zvekuti ndiwane kurarama nemhuri. Ndinogadzira zvakare mushonga wemapete inonzi cockroach bait. Mushonga wemapete wandinogadzira kuitira hutano mudzimba tisagare nemapete. Ndinogadzira mushonga wemapete ndichitengeserawo mudzimba. Mushonga wemapete wandinogadzira uri panapa. Ndinogadzirawo zvakare yamuri kuona iyi bubble bath kana kuti foam bath yandinogadzira yekugezesa. Sandika kuno kuMaridale tinonyanya kushandisa mvura dzemugodhi dzisingabate sipo, saka inofarirwa zvakanyanya munharaunda muno mandinogara nekuti inowanikwa iri kushanda zvakanaka nemvura yatinosangana nayo yemumugodhi yatinoshandisa inonetsa panyaya dzesipo yekukwizira. Saka bubble bath yangu iri kufarirwa zvakanyanya munharaunda mandinogara. Ndinogadzirawo zvakare pine gel yekuklinisa matoilets, mafloors, kuwaipisa macupboards. Inodzinga zvakare nhunzi. Vemabutcheries vanoifarira zvakare nekuti vakaklina mabutcheries avo nhunzi dzinoita shoma mumabutcheries. Saka ndinogadzira mabutcheries nemakantini. Vanouya ndinowana maorders anowanikwa ari kuita se vachitenga pine gel yangu yandinogadzira panapa. Vamwe vanongofungira kuti inongowanikwa kuSouth Africa chete, asi kuti inini ndakukwanisa kuigadzira pine gel iyoyi. Zvakare nekuchechi kwangu vanowanikwa futi
vachinditengera maproducts angu iwa yakaita sana Pine-Gel nemamultipurpose cleaner nemadishwashers. Ndinopromotwa zvakare nekuchechi kwangu kwandinopinda, vanondipromota zvakanyanya kunyanya pamapine-gel nemamultipurpose cleaner iwayaya. Saka ndinokungokurudzirawo kumadzimai akaita seni, ndinongoti kufirwa hakuzi kuremara, asi unofanira kuti ushandise maoko, ushandise pfungwa kuti uone kuti woriritira sei mhuri inenge yaita sei mhuri, kuti uchengete mhuri. Vamwe vanodawo zvekuzoroorwa kuita sei, but inini ndakaona kuti ndiroorwe after ndafirwa nemurume hazvina, vana vangu pamwe vanogona kuzotambudzika. Saka ndakafunga hangu kuti ndione ndishandise maoko angu, ndiwane ndiri kugadzira zvinhu zvangu izvi kuti ndiwane kubatsirikana muupenyu, ndiwane chekurarama nacho, vana vachidya nekuenda kuchikoro, ndiri kubatsirikana pamusoro pemaproducts angu iwayaya. Kune vanoda kuzokubatai? Kune vanoda, ndinodzidzisa zvakare kugadzira maproducts iwayaya. Ndinodzidzisa zvakare vanhu vamwe vanouya vachizodzidza, ndichivadzidzisawo kuti vanobatsirikanawo munharaunda dzakasiyana siyana. Saka kana paine vanoda kuzondibata, ndinowanikwa panhamba dzinoti 0773 824 115. Ipapo munondibata kufona kana WhatsApp nepa 0733 775 074. Iyoyo munondibata pakufona, ndiyo pamunokwanisa kundibata. House number yangu pa 2333 Maridale kuNorton.